pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Yesu kuti zvikwadi. Yesu kutaura ngezvechikwadi. Ndembo chabatwa nemusha. Ndandemba chabatwa nemusha. Ararimbatsira. Ararimbatsira. Netwa neti mapeta. Ndauyawo kwamuri mambo mutasa. Kuti ndibatsirwe dambudziko randinosangana naro mukati memba yangu. Murume wangu akashaika 2017. Nanhasi asati aitirwa nyaradzo. Baba wemwana haana kuuya. Izvozvi mwana wangu akashaika masondo apera musi wa17. Mwana wangu akashaika musi wa17 Agasti mwezi uno. Baba haana kuuya. Mwana iye kushaika kwaakaita haana kufambirwa kuti mwana ashaika nei. Mwana anga akaroorwa, akabva kwanga akaroorwa, akauya akanyarara. Haana chaitaura, ingoramba akatarisa. Pedze ndine mwana mukomana anogara musango. Dambudziko iri rakatanga mwana uyu aine 2 years. Mwana uyu akamuka rimwe zuva akanyarara kuti zii, ndichigara kunyatsanga. Mwana ndakaendawo kwandakaenda ndiri pamwe ndechepamusoro pandasanganawo nowamwe vanhu vomutsiva. Wabva wandibvunza kuti chii, ndikati mwana hameno akati zii, handisuzoti chii. Kwanza atine munhu watinaye akutobvawo kutotibatsira, saka monekerwai. Murume akabva atasa mwana uya avati ambuya kumba kwenyu kure. Ndikati kusi kure maningi ba, kwanza ngati mhanye tiende kumba nemwana. Vatasvika kumba ndakabva ndanzitorai sauti nemvura, ndipe idhishi nesauti nemvura pandamupa murume uya. Atora kudaro akabva aita zvaakabva anamatira zvaakaita, vati ndikuda nzvimbo inorara mwana. Ndakabva ndaenda kubedroom naye murume uya newamwe watati nawo wamwe wemumaraini. Vataenda wamwe vawasarawo nemwana uri kukicheni. Vandasvika vandamuratidza kuti ndoda nzvimbo yake chaichaiyo yaanorara. Vandamuratidza kuti iyo akabva angomwaya mvura ipapo, paamwaya futi kechi2. Vanhu vari kukicheni vavadaidzira kuti mwana akudini, amuka atogara pasi akutotarisa. Vakanzi ambuya handina chanotaura nemi chakanyanya. Imi muri mutorwa musha muno. Mutaurire wana baba wemusha muno. Wauye. Kana wauya munondidaidza, ini ndinogara kunyamaropa, hapa ane nguo hapo pazvakaitika. Ndinogara kunyamaropa, kana wauya munondidaidza, kana kuti motsvagwa vamwe vanhu wagadzire dambudziko rine mwana uyu. Ndikati alright. Vandafonera baba wacho ndikati kuno kumwana akamuka akanyarara kusvika kuma1 akazomuka kuma2. Saka pane munhu akauya akamubatsira. Munhu uya akauya akamubatsira akataura kuti paroda waridzi wemusha, imi muri mutorwa, haana chakambonditsanangurira. Saka baba murume wangu akabva auya nababa avo. Wabva wasvika ari manheru. Kanzi ndaurira nyaya yamatidaidzira. Akakutaurira kuti musha muno munofamba munhu wemukadzi ndiani. Handina kudaira, handina kana chinhu wani chandakadaira. Wakataura zvese zvawanoda, wakandituka saizi yese, ndakanyarara. Musi wauya wacho kwakauya wanatsika mutanda. Wakanga wauya kunharaunda kwedu ikoko, asi wanga watori nzvimbo dzese. Pawakauya vanhu ava, pawakasvika wana baba ava wakabva wauyawo. Saka isusu tisi bhuku redu isusu tisu tati kuenda kotsika mutanda uyoyo. Vataenda vatasvika, vaitsika vanhu vachitsika. Ini duty rangu varasvika rekuti ndaenda tsika mutanda. Ndakanangobvunzwa kunzi mwana wenyu ari kurwara aripi. Vandaenda kumutora kwaanga kutamba mwana uya, vandauya ndamira naye. Vakanzi murume wenyu aripi, ndikati ari panapa. Kwanzi baba wemwana uya mutsike mutanda. Baba wabva watsika mutanda. Kwanzi baba wako ari kupi. Kwanzi wari panapa. Kwanzi ngauye pamutanda. Wabva watsika mutanda. Kwanzi baba chichi udaiso mwana. Kwanzi handisi kuziva. Kwanzi alright, toonana kumatare. Vataenda kumatare kuya nguva yekumatare yakwana. Takasvika mumatare muya. Baba wakanzi, ko baba chichi kudaiso mwana. Kwanzi handisi kuziva. Kwanzi baba, mumba menyu mune chinhu chirimo ndochikudaiso mwana. Asi zvazviri ndezvekuti mafambiro etiri kuita isu vanatsika mutanda kuna atoriwo kwenyu ikoko haako here. Kwanzi aripo. Baba wakanyorerwa tsamba kunzi tsamba yatiri kupa iyi munhu ari ikokoko ina handikwanisi kuti ndibve kunoitwawo neari ikoko. Munhu ari ikoko ngaaite basa iri. Wakanyorerwa tsamba wakapiwa kunzi chienda ine tsamba iyi muende nemunhu kumba kwenyu abvise chinhu ichi chiri kudaiso mwana. Vanhu vakarongedza murume wangu nababa iwavavo nemwana wakauya vari 3 achine 2 years. Ini ndikasara kumba.
vandazoti ndazouya ndofunga kwapera mwedzi ndakandasara ndoita mabasa ekumba vandazouya ndobva ndasvika ndakabva ndasangana nababa waya pabridge. Baba wabva wangonditi ndikuenda kumba vangoti hatangosimbisana makasimba ere baba makasimba ere vatangosimbisana hanzi auya inyepa murume waya zvaitaura zviya zviya ndezvekunyepa izvo ndakazozva panapa zvese zvangati handezvekunyepa ina hana chandakataura hana kuwapindura mazuva acho ndandisingapindura ndiri kunyepa handina kuwapindura ndakamba ndakanyarara ndanyarara kudaro ini ndakaenda kune wangu murume ndibva ndasvika ndikati imimi zvamakatakura mwana makazoita sei ndasangana nababa asi zvandaona baba handina kugutsikana kwanzi nei ndikati baba ndiri kwanzi munhu yaanonyepa kwaini ndozvakadino ndozvakanditaura ndikati handirambe handipikisani nemi asi handidi kuzoona mwana uyu aizosangana nedambudziko ba nekuti matosaidzana kuti handizvoba kwanzi ini ndaidawo kudini iye ndozvadii ndozvanditaurira tobva tagara mwana iyena nhasi anogara musango aiba kuba zviya zvekuti munoshaya kuziva kuti chii chiri kutomboitika chikafu baba chiripo zvese zviripo asi aitogara musango ndakazoenda futi kuna baba mwana uyu azokura asi izvi ndakuzvibudisa nhasi anonga ndakambotitaura ndikati baba ndandine murume wangu ndikati baba honai mwana uyu zvinhu zvinoramba zvinongodii ini murume wangu aitonga kutovharwa ipapa atori neziso ranga akakwara rutosutsa ropa taenda tese ndikati baba honai baba wakandipindura kuti iwewe zvauri kuita basa rekufamba mumusha mangu uri kuzvipedza here ini bheta kutotora imba dzangu ndiende kovhima pane zvandisika ndikutaurwa madhodha asina nekumusoro kwesa vanangonyarara murume wangu akabva asimuka abva ati ini ndakuenda handidi zvekutaura ndiri kurwara bva atobuda batoenda kumba ini vandasara ndakavabvunza ndikati baba kana tichiuya kwamuri isusu kuti tine zvichemo tiri kuya kwokutaurirai moita zvamunenge muchiita kuda kuti titaurirani wakapopota wakataura zvawakataura zvawakataura zvinhu zvacho hazvitotauriki futi nekuti wanotitaurei hawo kana wasvika pakutaura asi ndakawapindura ndikati baba inini handichagutsikani nemi nekuita kwamune muchidini muchiita nekuti ndimi baba vatabva ipapo vatazvisiya izvo mwana wangu uyu kushayika kwaakaita musikana uyu kushayika kwaakaita masondo apera akangoti achingonyarira kuti zii kuti anyarara atofa kuti afa umwe mwana wangu mukuru akabva abudirwa kudaro zvakataurika inini pandandisutozvinzwa nokuti ndanditochema nokuti mwana wangu ndopanga atobva kutofa asi zvakataurika hatingazvitsvagi hedu ba mwana wangu haana kufambirwa koita ndibva ndatarisa inini mumba mangu dambudziko irorero riri kukura asi handina wekutaurira handina anotibatsira saka inini ndakaona kuti zvirege kunetsa ndoita kuenda kwamambo nekuti umwe noumwe anoita zvake ari kwakakatasa wakanakirwawo neupenyu hwavo wakanakirwa kana ini ndikada kuti nditaure handina anondinzwaba saka inini mwana uyu akabudirwa ndakabva ndamufambira koti tinzwoti chii akati mwana uyu paakabudirwa kairi abva ati makuseni futi vabudirwa futi bhokisi rira pana anonzi Petros akabva auya achibva auya bhanzi akabva abuda bati ndoda kunhekwa makombe a naunhekwa mabheta sapinda mbamuya Petros yakabva enda bhagara vawatanga kutaura zvawaitaura abva atati iwe umbori yani handiombereski maoko newe handikuziba kana uda kuita zvipi nezvipi isusu tinomamisa isu dzimu tisina kumusoro kwese tinomamisa hatidi kuiswa zveureshe baisu saka zvinhu zvakandinesa akabva angoti d mwana uyo bangoti z bangoti swat ini ndakunetseka nokuti mwana ndewangu wasingarwadziwi hawarwadziwi nekuti ari kurwadziwa nedambudziko ndini rimwe bhokisi rakati tasapo umwe mwana ari kuti tasapo umwe mwana adaidziwa kuti kana mukafa muri 2 hamuna kana hazvina kana basa kana mukafa muri 2 hazvina kana basa izvo ndakafonerawo ndakafonera kuti uyai mundimutsiro mwana wangu chiwanhu wakatora motabheki wakamhanya 2 minutes wakasvika bva waita zvawakaita mwana abva amuka abva abudirwa futi wakubhedroom wakabva wabva mune uyu abva atanga kuti ndoda mhuri yese kwamakombe ngaipinde muno wabva wabvunzwa zvawaibvunzwa waibvunzwa ini ndakasvika pakuzonzi webuda ndakuchikumbira ndikati ndiri kukumbira kuti hone vanhu vakazara panze izvozvi chimiro chiri pano vanhu dzadza kumahwani mwana ada kuchengetwa ndakutokumbira hangu kuti madi kuzozviita programu iradini rapera vakanzwisisa ukanzi ahoraiti chiendai muronge zvinhu zvenyu asi munhu wese hapana kwaari kuenda ba nhasi
muchibva kumakuwa ndiri kudai mese. Saka handizoziva mwana uyu wekubudirwa uyu kuti chii chakaitikawo akabva atovhara. Zvekuti tanga takutomubakisa maporiji kutobika zvese kuti tiiti. Asi tibva tamboenda kuti tobatsirwa kwatakamboenda kwaya komutsa yakati munozoya naye kumanheru panapa pakasviba. Takaenda. Taenda kuya. Vatabatsirwa zvatakabatsirwa. Asi munhu akatibatsira akati nyaya yenyu inoda kwamambo. Nekuti zvandoda kutaura kana dai ndichitaura ndoda kuzvitaura kwamambo. Pane nyaya yehombe akatsanangura zvaakatsanangura titese nana baba wacho watatiinawo wacho akatsanangura. Tiri kuturubatsirwa uku. Ndakati takudzoka manheru. Tadzoka pamba. Ndakasvika mumba muine umwe murume angari. Murume uyu ndakabva ndamubvunza ndikati ndimani mamuina mai wangu ndiye akasara pamba ega. Takamusiya aenda kogezawo zvinhu zvemufi. Zvakazvashaika mwana wangu akapfeka. Saka ndozvakuenda kogeza isusu vataenda kwatatoenda kuti tibatsirwe. Tichidzoka pamba ndakadzoka paine umwe murume. Murume ndakatadza kumuziva ndikati handimani ndaitoti pamwe hama yangu yako dini kubata maoko. Makasimba ere bvatodera ndimani abva atazita rake vanzonzi Marwei. Ndikati alright. Vandadaidzwa nevarume wenyu pano kuti ndiuye kubatsira panapa. Pamamurifonera varume wenyu wauya uku ini ndazi ndiuye kuno. Saka ndakatokumirirai kuti muuye. Ndikati alright. Ndakabva ndanyarara. Handina chandakaita. Takabika sadza, rakabikwa sadza newangu vari kubika. Takaya takarara. Pakaedza murume uyu handizivi kuti akandobuda kunze nekuti varume wangu vari kunze. Ini vandangosara tiri mumba tatimbori mumba muya. Handizivi kuti babawa wakabatsira ere kana kuti ndakasumwa ere kunzi mainini kana kuti mwani zvotanga taenda uko tatsvaga umwe munhu kuti zvese zvidini zvifambire mberi. Handina chandakataurirwa. Nanhasi handizivi kuti murume iyeyo akaita nezvei. Handina kusumwa, handisoti wakanyangadza tatipa dambudziko. Asi ndati murume akadaidzira kuti ndiri n'anga. Ndaimbofamba namukotsa njera. Saka ndadaidzwa nana baba wepanapa. Murume kana kuenda kwake handikuzivi. Kuti wakazoitira panze zvawangada kubatsirwa kana zvazvi zvawana baba wega handizivi. But kana radambudziko riri pamba, riri kuya kobata ini. Saka handisi kuti ndapumha munhu kana kuti kudini. Ini ndauyawo kwamambo Mutasa kuti ndibatsirwewo kuti baba nemhuri yake ndiri kuda kuti aunganidze mhuri yake tinzwe kuti dambudziko riri mukati memba yangu riri kubva kupi nemhuri yake kwete kuti ndapumha munhu. Asi murume wenyu uri pano? Murume wenyu uri? Akashaika. Ane 8 years ashaika. Asati aitirwa nyaradzo. Baba wambozivi pakaigwa mwana wangu. Wasara pamushari samusha wenyu ndiani? Samusha nditete. Hapachina munhu wemurume? Mukadzi. Hapachina munhu wemurume here mumushamu? Warimo wakatowanda warimo. Zvino hapana uri kusati uyu mungoti ndiye baba wepano ndiani? Hapana. Baba sisakishaya haina matira unosvika kunhamo. Kana pakashaika mwana hawana kuuya. Pakaita umwe mwana futi. Mwana iya pakashaika wamukoma wake haana kusika. Pakashaika futi mwana wenamba 2 wanotsika. Wari 2 na baba yavo wari 2. Ndo unoita uhuwo. Mwana uyu akafona. Akati kwanzi zvese zviriitika ipapo ndiri kuzviona. Ndakazotota uhondo handisitozoti zvakaita. Saka baba kuti babawa ndi babani? Baba wemurume. Baba wemurume wako Sezani. Hatozivi pakaigwa mwana wake, hatozivi pakaigwa muzukuru wake, nepamba pacho asati atsika. Asi achimotaura kumuwanhu aita kuti kwanzi ndiri muroora akandituka saka ndisini handiendi kuona mwana wangu barwa. Akataura tete wangu. Sumuka izvo. Munozani? Tinokumira kuti Mwari anditungamirire. Kutaurwa isai zviri mumapoketi pamusoro pacheya zvinyi zvakazara homwe dzese mabhashi akafuta. hai dzangu saka nyaya irikutaurwa yese nezvimwe zvacho inendoitemba nyakamwe uko vanofumbidzwa kuti makombe. Nyaya irikutaurwa yese zvimwe zvacho zvangu nditi futa zvimwe zvacho ndezvechokwadi. Nyaya inini ndiende nyaya hombe yandakarambira kusvika pamba pawa. Chekutanga vakauya nehama dzavo vari 5 or 6 hanzvadzi yavo naivo namai vacho vasekuru vakabva mai vavo vakauya ipapo nemwana wangu iyeyo achirwara. Right. Vakasvika kumba
mudzimai wangu anga achirwara akandisiya ane vana ivavo vautaura vatona baba achirwara ende anga achirwara nezvirwere zvinenge 3 BP shuga mwoyo zvekuti ndaitotambura naye for 14 years asi mumashure mangu zvakaita kumusimudza tiri kugadheni dzine ava 500 meters kuenda pagadheni panandi wakaita kumusimudza achidonzva kuenda kuuya kugadheni vasvika ikoko vakataura kuti isisi tauya zvatauya isisi toda kuti timboti tomu ndikati tomu maererano nei zvandida kunzwa nenyaya mwana ari kubatwa machuru ati inini manje chikonzero chandinokutaura chihombe handifambi nomuroora padzinza pedi handisati akambozvinzwa kuti tezvaafamba nemuroora ndinofamba nemwana wangu uyo kana ari inini ndikava ndazvibata ndinogona kuedza nemwana wangu kwete iwewe muroora kwete kweimimi mbuya mapeta mune chomati mungabvukunyaruvhurwe kuuya kufox kuya kufambira kuti mufambe kuti ndiende kunanga nemwana wenyu inini manje ndaramba hatisi kuenda ba mwana wenyu angachimupenyu akachimupenyu asi anga akurwara yaa zvakanaka zvokuti angasafambi akafamba wakapera vachifamba vese saka sei musina kuenda naye zvomuroora akazobva ipapo vakutuka ma iwewe nakomana mese ndakuta kuti akatendi baba akabvumba kuenda musango iwe unofanira zva kuti ndiri mwana wemunhu inini unopindura mubvunzo ndezvinochikonzesa teerere mubvunzo ndati bambo makati mimi hamufambi nemuroora handiti ndikabvunza kuti mwana wenyu anga ari peri mwatanga aripo ndobva ndabvunza kuti saka mwana wenyu kana anga aripo zvomakati hamudi kufamba nemuroora sei musina kufamba nemwana wenyu mwana wangu ndipo ndakwenda manje nditori nomwe mwana kana auziva kunopano ndakazodaidza mukomana anotedza namba 2 ndakamudaidza pesi uya pano achibva auya tikuda kuti tiende newe kuSt Mary's Magazine Mission uko nyanga timboona kuti chii akaramba akati afamba nemukadzi wangu kuti kana wakufamba nemukadzi wako inini kwete ndinoda famba nemi hama dzangu ndimi hama dzangu wana wangu inini kwete mukadzi wako tikaenda naye chii chinobuda iko kuti anotibatsira uya anozondobatsakana kwati uno mabiko ndo chaanotibatsira but chekugadzira pamusha pedu hazvikwani ba akabva aramba feya mwana wangu Peter akabva kuti baba achamugoni bashobva tusimwana kwedu kuti machichaita sei atimusiya aende vatatoenda kubva ipapo mai ava pavakabva mugadheni nemhuri yake vakatuka kutuka ndo chii chikonzero chandakaona kuti handidiba kuenda iresha kwavo inomira kana mambo atanga kutaura inomira orit sekuru wana unobarwa nemukadzi vanodaidzwa kuti unopani ndeko makombe magombe yacho ndiye makombe saka mukadzi uyu mwana wake akarwara haana basa asi akabara wana wake handiendiko ba nekuti matukiro akaita achoka inini zvakandirwadza kusvikana nhasi uno handiendi ba haana kuda kuzvininipisa kuti aite kuti muroora kwandiri ba akatopangidza kuti iye ndiye nichaji wepapi ukamakombe saka ndakati kutaura naye nekupopota naye kunondinesa beta kungosiya ndiba ndangosiyaona nhasi uno kufa kwamwana wangu handisana kusvika pambake baba ko wenyu mwana amakabara paakafa mwambatadza kusvika parufu pake handina kuenda ndatuka kuti ndinoenda kodini ndakavati unzai mona munhu iyeyo wese anamba kana muri kuenda ngavaunze chitunhu acho chendiigendega inini kana ndiine ndakauraya nekuti matukiro acho akatondirwadza havana kuda kuita izvo vakanzvenga kuenda kupi nyamaropa kotora munin'ina wangu kuti ngaauya avige mwana iyeyo munin'ina wangu akauya tinyepera kuti mukoma wako ati zaida harari asi ndiri pagadheni pambako orit tapazwa ko mwana ari kubudirori handimuzivi kuba kwacho ndaikuziva kuti aitofamba uchitsvaga kuti ari kudarika asi zvekudira kutotanga kuzvidzira panapa mati pane mwana uyu wekubudirwa uripi akaunganidza vanhu musi werufu izvozvi zvachikubudirwa here haachabudirwi sei haachabudirwi sei zvakangoitika pakangonyarara umwe washo paakanyarara ndiko zvakabva zvangoitika orit saka isusu nyaya irapa sekuru kuti murambe murunetsana nenyaya yekufungirana hakuna kwazvinokutsitsai nyaya ida kuti makadai izvozvo makatodaiso makatokwana muzvizwira umwe naumwe kuti une katurika kavendia zvakashaita here muntaraunda ndati mudhara ngoti tomu izvozvi makatokwana kudai izvo
Mwambozi fembwe mese mwamatongozwa makadai mozotsvaga zvimwe mberi zvokubatsira mberi asi mambonongedzerwa izvi kuti dambudziko raapa ngosisu vamweka bambo dambudziko reumweka tikariseka hatina zvotiita dambudziko reumwe nderako andizvo kuzwana kutaura pamwana wako muzukuru wako and you don't even care kusunga moyo kwacho matukira kokufa kwemunhu chakakosha chiana kuzvikoshesa yekuti ndinozvigona pamba pakuita guru hake aite hatisuzviramba kuti muroora unofanira kuti anofanira kudzika maoko kwete kuti aende apo pangu apa chondochokwadi mazwi svesvaiwo kana muri mumusha mewanhu mazwi ngaite sei sarudzai mazwi word choice is very important handiti tinotibatsirane hatitodakuti ndiane mbosa kuti tikuti zveshuwa wakuru vanoti chirurimi ichi inyoka handiti rurimi rinokwanisa kukwadza kudarika munhu akubaya nebanga because ukabaya nebanga kadonda rikangopora zvapera asi shoko rinogara mumunhu nekasingaperi saka isu tiri kuti aiwa mudhara nguva yakwana yekuti shoko richibude mamuri muchigadzirise musha semuridzi wechii mudhara urungozviimajinere mudhara kuti ukamuka usipo iwe mudhara runhasi hausipo musha unosara wakamumira sei vakatofa nhasi panguva pangu ladongo mukapaona panenge pakatofiwa futi handina bafa kwemzima wangu nendabuda ipapo paiwa dongo kuti hambofuni kuti papakavakwa mawakuenda toita murugari ndikutogarawo kumwe kwandakatoenda kolenda kune umwe munhu akatondigarako nemhuri yacho iri kubva yandowawawo saka ndinongozigaraumwe wacho mwana akatokuvakuvaminafananoda wachiti ngepeji uyai ngauya uyo kuti kazira nayo bate munhu garai pasi gara pasi chapa gara pasi woye taura tizwe woye iwe taura chokwadi iwe ndiwani iwe ndiwani iwe ndiwani arikudai pano iwewe ndiwani taurana mama tauraneni iwe ndiwani tauraneni ndiwani iwe taurana mambo mutasi nyaya yake itaura ndazwa mai varipi ndimi matimi mune kwamakaenda munhu iye akati ndichazotaura kuti aramambo mutasa mauya naye aingoti kana muri chakaitika paakadaro
paakatsanangura zvaakatsanangura ane zvaakataura pana bamuni wakabva watanga kupopota wachibva watanga kurwisana nemuprofiti uya ndo paakati kana muchifungidzira kuti zvandiri kuti handiri kuti hazvikunyepa ndinogona kuzvitaura kwaninozvitaurira zvekuzi munhu akataura kuti chimuda uzaifanira kunge atouya nhasi pamunozaninga kudare kuno wotaura zvaringa chitaura tochinyasa kuchizwa manje munhu wese aripo nhasi munhu wese aripo nhasi taura zvetizwe haungabuzi munhu urude ipana pangozotadza kutaura namambo muridzire nzvimbo inei uri hawe mudzokeze agare hazvina zvazvinoshanda zvinhu zvinoda kuti zvibude zvitaurike tizwe tizive nokuti ndozvinotitambudzwa kana minoti saka kana zvisingatauri ini ndida kusvika ku hanzi hamusi kutiziva here taura zita nokuzira kuti munhu akauya gara pasi kutaure nachangamiri ukamuka mbuzo uchitaura taura tizwe kudikani taura tizwe ndivani indotanga ndaziva kuti ndivani iwewe ndivani iwewe ndiwani mweya uri kutaura rashangamiri imi musakakavadzana iwewe ndiwani bvunza aiwa handizivi zveni unondibvunza rakakwana ndinokuzivire tinozivana newe taura saka zvitaurika muzi munomuziva here ndimugoma uripi apana kwaari wamasa kwaari asi kuti wakakwana mambo kuti ziwa mozi kuti ndinani mudare muno midzimu inobuda muno mwese inotanga yatoombera mama yobva yataura mazita kuti ndinini akandiuraya anotiziwa akandiuraya mamba atauziva akaurayiwa wacho kuti inini ndinini handiti
zatakuita ka andikawafuta kutaura makaungana kudai endai pasera muhamaenda kuona murume iye apo uri munhu ari panze endai muone munhu ari panze ipo endai muone kuti izvozvi muri